Dzimwe nguva kubatsira chinhu chakaipa kwazvo. Passion Java waburitsa pachena kuti munin'ina wake Innocent Java wakamutorera chechi yake iyo yaanga aita zvokumuintroducer akamuendosa kuti agone kuzvimirira oga asi still ari under him. Mukomana akazongodecida kuti bodo zita rinomanya nechechi takutorichinja ndinda muridzi wayo. Saka Passion Java hachisina chaainacho chero iko kuAmerica ameno akadzokera nekuti chechi yake chaiyo yakatotorwa nemufana wake ukuwo maititi varamba vongorwa chimurenga chavo naOlinda mushure mekunge Olinda angonyora message akati iye ndiani wawakamborova. Only the 3 words triggered maititi vachibva vatanga kuita malive. Rari chimbova zuva ramalive. I am sure by now data renyu ratopera. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Imekane zviri kuitika mumastreets omo zvakaoma zvachose. Regai titange nenyaya yaOlinda tingoiti kavara since manga muchifollowa throughout the week tozopedzisira nenyaya yaJava. So mushure mekupaumba kwose kwaitwa namaititi Olinda wapindura akati ndiani wawakamborova. Maititi vabva vati ivo kamukaradi kenguo tsvuku kanoshaya aka ndiri type yekuchemera UK here nhai iwe unoshaya iwe iko zvino wakuita plambi yekuita relocate kuti ugarire mudhuze UK kubasa noti kumba. Mucomment section maOlinda aburitsa pachena akati munogona kutotirova since makabuda muchikurubi hatingarambi tichinetsana nevanhu vane criminal record. Maititi vazoresponda vakati katiri kungowawata. I don't have a criminal record. I was acquitted by High Court. That's why I came there twice after Jerry and was not banned in the UK. Still in Zimbabwe yacho, I live a life 10 times better than your first husband. And you, of course, and almost a lot of people vanogara ikoko. Ndiri baba maidzi. Handirwarire UK. I drive a car worth $100,000 US. Did a movie worth $100,000 US. Got 2 houses, spa, shops. All the munakaita seni UK. Iwe Bishu, please. Inga iwe wakatotiza ukuya kuno. Wapadziva mari yechingwa here kambwa. Vazowedzera vakati zvanzi ndichirega kupindura kachipoko kapegi guys. Zvanzi ndimusiye munhu achangobva kurehab kwaakafa ende haachaendi kumwedzi kauyo. Hanzi zvinoitisa hasha futi. So let me live here. Rest in peace. Handi mazviona kakuti njere hapasina. Ari kuti akaposta something. Olinda angachita akaposta odzima. Akaposta odzima ndokutorwara kwacho. Haana zororo mukaradi wenguo tsvuku uyu. Pari munzwire ngoni. Haisi nyore kuti murungu shungu aende kumasowe. Mhepo dzemaBen 10 dzemaCOS mupewo rugare chairwo awanewo rudo aitewo mari chaiyo kwete yekudhirowa yaanoita. Mupewo anonyatsomuroora amuditsire umombe humai. Inga ini makandinyaradza mukandipa murume ane musha 4 years now tiritese. Nyaradzaiwo murungu shungu uyu. Mweya wake uzorore. Shandaraboski. Ndakutomunamatira. I know munonzwa minamato. Makanzwa yangu naitenzi. Mupewo chero asina blambi. Asi abvisa pfuma. Munhu akaita vana 4 pasina kana pfuma yakaenda. Otanoita munhu here mai vake vari kunyunyuta. So ndo mashoko amaititi vasvika pakuti aiwa musikana ari kunoita munamato nekuti maitiro ari kuita aya anoratidza kuti pane something that is very wrong. Regai tipedzise nenyaya yaPassion Java. Mukomana aiwa asvika pakuomerwa ari kufamba mumapodcast achiburitsa pachena kuti kuAmerica uko hakuna kumira zvakanaka. Innocent Java munin'ina wake chaiye akazodecida kutora chechi iyo yaakaintroducwa akaindosewa naPasho. Uku mudzimai amurambazve unotoshaya kuti zvino ndichararamireiko. Asi mukomana munomuziva resilience chete hadzokeri kumashure. Ndiye kauya ukumbozadza national sports nevanhu vashoma. Achaita bounce back. Ari kuzvipfekera zvake maguchi ake and life iri kuendeka paZimbabwe. Chimwe chinhu chinonyatsa kurwadza ndechekuti mbinga dzepaZimbabwe dzacho vanhu vainyanyisa kuhang out navo Moses Mbofu nemukomana Mike Chimumbi vari mukati. Vasara vacho havanyanyise kumufila agone kuhang out naWikinero aisimbomutuka-tuka. Scott Sakupwanya aiwanzototaura. Actually he was quoted saying vauya vaya vari kunyepera kuti credit card harisi kushanda kuti vatikumbire mari dzedu. So mukomana hadiwi chero neshamwari dzake dzataifunga kuti ndidzo shamwari paumbinga wavo. Saka izvezvi ndosaka kuhang out namarufu pamwe chete naZigo vachizvedzera zvavosadza. Regai timbonzwa kanyaya kacho kuti kari kuti kudii.
Ashwa nyayo ya sibo. Mariage knows that I did a lot for that young man. I'm Tora Akaumero on a life. I'm Sembango Brodo Brugandeti Ndandre Neba Mukabe by interview Jamaica. Naiskaram Brukunata Sana Mukabe Blue Roof Papa. Nagam Tora, Nagam Misa Badeni, Nagam Pa Embe, Nagam Po Food, Nagam Chenget, and Nagam Melissa Chechuk Debe, Nagam Tosa, Misa Zambia, Nam Tosa, South Africa food. Ndakatonomitra conference vanamutengera instrument vanambadhara building for mamans vanamusira vanhu ndakati chipasta vanhu ndakatakamubatsira on a distance chechikura vanamupa musikana wekuamerica kuti aite maamerican ava maamerican vanamuisa mumba mangu yekuamerica vanamupa youtube yangu yandakashanda from 2012 ine mafollowers namupa kuti chirowa everyday vanhu vekuamerica vakuziva namba Facebook yangu Roma live anampa man one on one list yangu anampa live anampa church yangu kwa America yes mkazi mbukara pass ndagasa mkazi pass anampa exposure anamuinda kuna na Bishop Noah Jones anampa ma great people so anamconnecta kuti zviite mwana wangu lova anoterwa navanhu vakawanda kwa America panamutama indos vaindos kwachi pamberi pa 1000 ndokutanga kudakaita kuti okay ari ku Maryland vakatobva katonotera nanasi vamwe vacho vari kuchechi kazongombuka ingoti aya ndafunga ngoichinja zita mazvinzwira chechi yakazochinjwa zita ikapedzisira yatova yaino inorwadza unenge wati ndawana wekwangu regai ndimupinze pasheti iri kazhinji kacho mazimbabwenzi tinozikamwa kuti kana ukamupinza basa munhu iyeye anotokudzingisa chete kuti iye aite peti yabhosi imikani zvino apa Innocent ari kunzi akatopuwa mudzimai muamerican kuti atoita muamerican anyatsowana citizenship asi skiri racho iroro rinozongoita kuti kumucheto iye Java abude asina chainacho. Java doesn't own a church. Church is for Jesus Christ. He's the owner of the church, and Java must speak of congregation, not church. Men of God, I believe you have nothing to lose here. We have raised somebody for glory of God. I don't think you should make it an issue. You planted and is watering. After all, the church belongs to God. If you are genuine on this, God will surely reward you. Java chibaba anorema ane njere muchinda uyu. Kana asina mari hatadzi kuita imwe nekuti pfungwa chiinadzo. Please, hana munhu waakakumbira or hana munhu waari kukumbira anything. For now, he's just going out there achita his story to be known. Pambacho kama blog anenge achitsvaka tunyaya kuti kugonzi ndindine yese ndaburitsa nyaya. Iye mukomana ari kuti aiwa yangu story I'm going to tell it all myself. Imba yakazoburiswa pachena kuti it belonged to the whole family yemaEthiopian. Munongoziva vanogara vakawanda setimu rechiIndia. Mota dziya dzaive paya dzaibelonga ku maresidence epamba ipo paya. Kunyanya mudzimai ndiye anga ane power kuchechi iko kuya. Imikani mukomana chaasara nacho ndidzo dziya dzeguchi dzaari kungodzokorora dzaakasara nadzo dzaakabuda nadzo mumuchato. Zvimwe zvese rangova drama asi tinodarirana iko. Paukama zvinongogara taurwa wani kuti paukama ndimi makauraya. Izvo zvasara nemuamerican iye pasho wadzoka semwana wefu.